Bhaibheri rati akanga aine mwanasikana 1. Ana nchiverenga ndikati zvakanga aine mwanasikana 1 zvoreva kuti vamwe vese vanga vari vakomana. Amen. Saka iyeye mwanasikana iyeye ndiye anonzi mwanasikana uyu wakarwara, ndokuona kuti urwere uhu hauchaita, rega ndiende nenyaya yangu kuna Jesu. Pane mamwe masituations unoona kuti aya achaita aya, rega nditakure masituations angu ndiende nawo kuna Mwari. Uyai mose makaneta makaremerwa, ndichakuzorodzai. Situation kana wana ya udi kuti uigarire, unofanira kuiendesa kumurudzi anosolva masituations. So akaenda nayo nyaya yake kuna Jesu, akanotaurira Jesu akati mwana wangu unorwara, but kurwara kwaari kuita uku kunotoda imi kuti ararame, saka handei kumba kwangu munomunamatira. Nobva Jesu vabvuma vakati handei ndinokunamatira, mwana wako aite sei? Apore. You know, every mother, every parent, ukaona mwana wako achirwara, you are not happy. Unotsvaga kuti dai mwana wangu ararama. So vari munzira yekuenda kumba kwaJairus, shoko raMwari rinoti aiteerwa nemhomho. Jesu hapana paakafamba akasateerwa nevanhu. Chikonzero vaizviziva kuti muna Jesu mune kuporesa, muna Jesu mune kudya, nokuti pane nguva yakambofidwa vanhu. Amen na amen. Vaizviziva kuti muna Jesu mune kusunungurwa, saka pese paaifamba aiteerwa nemhomho. Amen. Ndobva mhomho yatanga kumuteera. Pakati pemhomho ipapo panobuda mukadzi asina zita, anodefinwa nesituation yake. Do you know that people can define you because of the things that you are passing through? Kuti amai vaive kukwereta, amai vaive kutengesa mavheji, baba vaive chakati. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mukadzi uyu achienda achiona Jesu anotaura mwoyo make oti kana ndikangobata mupendero nguo yake ndinopora. Amen na amen. Akati handichisina nguva yekutambisa, pano ndaakutongonopfekeredza ndibate ngumu mupendero nguo yake, zvangu zviite. Chero kwa usingabvumidzwe kusvika, kana watongoona kuti pano pana Jesu, pfekeredza kwana kuti zvako zviite. Rega kungogarira uri kumateresi so, pinda kuti zvako zviite. Pinda mugiraundi. Hatina kuya kuchechi kuzoona vamwe, but takauyawo kutobatwa naJesu. Amen amen. Noziva pane dzimwe shasha dzinongoya kuchechi so, dzongogara dziri imomo. Achipedza chechi oenda, ina handidi zvekukwasana nevanhu. Shamwari iwe, kana wakauya kuna Jesu, pinda muzvinhu. Zikanwawo kuti uripo, zikanwawo kuti unoda Mwari. Apa ziripo pane nyaya yangu. Ndobva mukadzi aporeswa, achipedza kuporeswa, achingopedza kuporeswa zvika naJesu, pana andibata, simba rangu rabuda. Imagine Jairus ari kunzwa ane mwana ari kurwara, wari kuda kuti Jesu anomuporesa. Apa Jesu vari kuti pana andibata, simba rangu rabuda. Simba racho ndo riri kuda fanira kunoponesa mwana. Imagine kuti Jairus wakanzwa sei. Amen na amen. Kungonzwa kuti munhu uya wandanga ndichiti anointing iri paari ndo iri kunoporesa mwana wangu. Obva hati anointing yese yatoenda. Pane zvinhu zvinoitika muupenyu zvinoda kutibira kutenda. Kana munana wemunhu wakusvika, pane zvimwe zvinhu zvinosumuka zvinoda kukubira kutenda. After you have fasted for many days, pane rimwe zimuyedzo so rinoda kukuudza kuti hapana zvawanga uchinamatira, but masikati anhasi ramba. Udza Satan nemadhimoni ake kuti I am not movable, I cannot be shaken. Chero Jesu mukati, simba renyu rabuda. Chandiri kuda handei kumba kwangu, nokuti mwana wangu anorwara.
devil is a liar. He wants to discourage you. He wants to frustrate you. But this morning, ramba kufrustrate kwa nemadimoni. Kana ndatsanya ndanamata. Azviperere pamazuva ndaita. Ndinoda maresults emunamato. Zvangu ngazviite. Minana yangu ngaiuye. Madoza angu ngavhurike. Nezita raJesu. Ana andibata. Simba rangu rabuda. Vamwe vanhu vanga varipo vanofunga vanga ungoti unoziva mumhomho munotaurwa tauro. Zvino zvaanga achienda kwaJairus achanomboresa nei? Zvino zvaanga achiti zvakati zvichanoitika sei? You know, when you are in a situation, don't listen to voices of people. Vanhu vanotaura. Vanhu vanopa masuggestions. But usateerere izvozvo. Ndichasumudza meso angu kumakomo. Rubatsiro rwangu rwunobvepiko? Rubatsiro rwangu rwunobva kuna Jehovha. Musiki wedenga napasi haangandinyadzise. Ipapo wakagara ipapo pane mamwe situations anenge achiti zvinogore rino unonyara. Uriudze Satani nemadhimoni kuti handiziwe kunyadziswa. Shoko raMwari rinoti vanhu vangu vanodaidzwa nezita rangu havangatongonyadziswe. Handiziwe kunyadziswa. I am a child of God. I will not be put to shame. Famba neshoko. Taura shoko. Apply the word. And your situation will never be the same again. Aya. Satana akaipa moyo. Anoda kurwadzisa pari kurwadziswa nakudhara. Pavari kutotaura ipapo kuti simba rangu rabuda. Pane vanhu vari kumhanya. Akati chirega kunetsa Ishe. Apa ataurirwa zvekudiscouragwa. Simba rangu rabuda. Pane hama dzauya kubva kumba. Zvikanzi chiregai kumunetsa. Mwana hakuchisina. Mwana afa. Amen, amen. Paari Jairus ari kungoda kuti aparadzwe. Hope yake muna Kristu itorwe. But ndinofara naJesu. Vanoti usatya. Usatya. Mwana haana kufa. Mwana mupenyu. Mwana akavata. Ndauya kuzotaura neimwe hama. Usatya. Usatya. Ndinewe. Hauzi wega iwewe. Though I pass through the valley of death, I will fear no evil. Can I tell somebody something? Passing is not staying. Udzadambudziko rako kuti I'm passing through. Handigare mudambudziko. I am not going to stay in the wilderness. I am passing through the wilderness, going to the promised land. Hallelujah. Already people, they have already put a full stop. Kuti kwa Jairus zvatopera. Mwana wafa. Apa tisina chekumhanyira. Kana Jesu vari kuenda vakuenda kunobata maoko. Bati masikata nasi Satani unonyepa. Jesu vauye kuzobata maoko kumba kwangu. Jesu vanouya kuzomutsa zvakafa. Nezita raJesu. Vanhu ndo vanouya kuzobata maoko. Bati kana Jesu wasvika kumba kwangu, zvakafa zvinomuka. Jesus is Lord. Changing my full stop into coma. Haisi kuperera pano nyaya yacho. Nyaya yacho iri kuenderera mberi. And I'm going to have a testimony. The devil is a qualified liar. Ukataurwa nevanhu, nyarara, unakutaurwa naJesu.
Ndine nharo nevanhu vanobuda muchechi vachiti ndataurwa nevanhu. Kana wataurwa nevanhu, wataurwa naJesu here iwewe? Wakamboona Jesu achikuitira makuhwa? Iko kwaunoenda kusina makuhwa ndekupi? Panyika yevapenyu panotaurwa, panyika yevapenyu pane zvinoitika. Bata handibude muchechi. Ndichibudirei mainingi vakaitei pasalvation yangu? What have you done for my salvation? Nasi pane mumwe munhu ari kufanira kuitirwa zvakanaka naMwari. Haudzokere wakadaro. Pane nyasha dziri kuzoburuka pamusoro peupenyu hwako. Pane chako chiri kuzomutswa kuvakafa. Changa chanzi chakafa ichocho chiri kurarama. Mwari anogona. Rimwe zuva ndakafirwa nemwana ndiri muhospital. Baba vanoiziva nyaya yacho. Handina kutanga kufunga murume wangu, ndakatanga kufunga baba. Ndichiridza mhere. Unoziva madhokota anenge akutoti vakutoita yavo yavo. But baba vakati enda ipapo pane mwana. Enda unoisa foni yako panzeve dzake. Unoziva kuti pamwe pacho tinogona kujairira anointing. Ukatadza kugamuchira munana wako. Imi munenge muina baba everyday vachikushumirai. Zvichitongoenda zvakadaro. But ivo vari muno muZimbabwe, ine ndiri muSouth Africa, muICU, muchinzi hamudiwe noise, ndichiridza zimhere. Unonyarara here munhu womukadzi? Ndo system yedu handiti. But baba vakati uri kuchemei, nyarara, isa foni pamwana. Maketeni avharwa, zvese zvavharwa. Ndakanyevedzera mumaketeni imomo. Akaunganirwa ndikasikoisa foni panzeve. Unoziva kuti nemadhokotors anongoitawo confusion. So kuti mai ava vachiri vakakwana here, vazvijaira kuzviona zvichiitika. But rwendo rwuno hazvina kujairika. There is a testimony that is coming. Mudhara wangu achipedza kunamata, some few minutes, ndakaona vakugadzira zveoxygen. Ndakaona vakugadzira zveoxygen. Yataurwa yeMaxen pane vaiona. But inini ndivane yangu yandakaona. Yakaitwa nababa vangu. Wakuti wangu mwana wakamutswa kuvakafa. Tina Mwari vanogona. Jesu vauya vachiti nedzoi. Jesu vanouya vachimutsa. Kana vakasvika kumba kwenyu kune mafinances akafa, vanouya kuzomutsa mafinances. You are going to have financial breakthrough. Pane simba rinomutsa zvakafa kuti zvirarame. Kuwanirwa opportunity yekuti apinde mukati memba yangu, agobuda cheka musikana achisara akafa ite. That ite. Amen na amen. Do I have people in the house? Vanema situations akati finish. Unoziva vanhu vanoenda kuhospital. Isi tinonamata. Vapedza vagonamatira munhu, vagonamatira unhu. Vapedza kumunamatira, vachibuda zvikanza hapana apa. Ivo vacho vanga vachinamata vacho kuti ngaapore nezita raJesu, ngaapore nezita raJesu. But vabuda panze apa, vakutoti paya hapana, uya ari kutofa. Makurumidza kuconcluda. Situation yangu haindiuraye. Ndina Jesu vanoita minana. Makurumidza kuisa full stop. There is something that is going to happen. Pane vamwe vakatoconcludira akati nemakore ako aya haucharoorwe. But I've come to tell you, age is just a number. My God can do it. You are going to get married in the name of Jesus. We are changing that full stop into coma. Unozonzwa vanhu vakuti mukudenga kuna Mwari. Vamwe chete ivavo vakambotaura.
kuti achembera asina murume ndo vanenge vakutaura vachiti kudenga kuna Mwari apora nezita raJesu. Nyasha kwauri masikati anhasi. Nyasha kwauri masikati anhasi. Everyone who has defined you with a situation, everyone who has concluded you with a situation, makanyangira yaona, makakurumidza kufarisa, makakurumidza kuisa full stop. Now we are changing the full stop into comma. Pa situation yako ingodaiwo, pa situation yako ingodaiwo, zviri kutoshanduka masikati anhasi. Zvikanzi usatya mwana anakufa, mwana mupenyu hande Jairus. Let's continue with the journey. Vachisvika ikoko vakaona vanhu vachichema. Inzira yedu yekuti kana pakafiwa tinoridza mhere. Vanhu vaichema vachiridza mhere. Ndobva Jesu vatora Peter, James naJacob. Ndobva vaenda nawo nababa vemwana naamai vemwana. Musituation yako hamudi vanhu vakawanda. Musituation yako hamudi vanhu vakawanda. Siya vari kuchema vari panze. Iwe pinda muimba yemukati. Uzvivharire door. Utsvage nyasha dzaMwari. Ukangofamba uchingotaura dambudziko rako so. Uri kuzvitsvagira vavengi vakawanda. Nevanokuseka vakawanda. Situation yako hamudi vanhu vakawanda. Munongoda Mwari Baba naMwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Zvatodaro izvozvo zvatokwana. Kana madaro pindai mukati. Muvhare door. Shirikadzi yakanga yakuda kubirwa mwana. Yakuda kutorerwa vana nenyaya yezvikwereti. Munhu waMwari Elisha anoti kana ma-empty tins ako awanda chipinda mukati. Iwe nevana vako muvhare door. Zvino pane vamwe vanhu vanoda kuti kana akaita situation anoda kushambadza pasocial media. Munhu wese ngaazvizive kuti kumba kwangu kune nhamo. Agoisa zvidhori zvinochema. Agopedza izvozvo agoisa mabroken heart. Agopedza izvozvo agotsvaga zvimwe zvima-emoji achiisa. Shamwari uri kupembedza madhimoni. Musituation yako hamudi vanhu vakawanda. Munongoda Jesu zvatoringana. Kana zvadaro situation inochinja. Tine vanhu vanoti kana vakapinda musituation vanoda kunzwirwa tsitsi nevanhu. But masikati anhasi tsitsi dzangu dzirinobva kuna Mwari. Ndine munhu mumwe chete anondinzwira tsitsi. NdiJesu zvoshamisa. Vamwe vesava vanonyebera. Sevane tsitsi ivo vasina. Kana uchida kuzviona kuti havana tsitsi. Anokuda uri munhu amosingatina matredimoni reurombo. Ritanme kumba kwenyu. Mogona mata. Musi wamunozoti maropafadzwa. Ndopa unoona kuti hapana tsitsi. Unotanga kuudzwa kunzi ingadai pasina ini ndakavanamatira. Asi izvozvi vakundidadira. Saka situation yako, you don't need many people. Ini naJesu takatokwana. Ini naJesu tinoenda kure. Masikati anhasi nezita raJesu. Ndiri kurangaridzwa imwe mukadzi anonzi Sara. Vanhu vatotaura vakati full stop. Uyo atofa ari mhanje uyo. Asina mwana uyo. Hachawana mwana. Eji yake ichaita kuti ite mwana. Vaisa full stop. Sarah is barren. But there is a God in heaven. Vasina basa ne-age. Vasina basa nekuti waapapi. Anonzi akura. Asisina tariro. Yokuti angaite mwana. My situation is changing. My situation is changing. Bhebhiri shoko raMwari rinomva rati akaita nhumbu. Akabata pamuviri. Iye ave munhu mukuru. Atochena. Noti anga kuma 90 kasaro. Panapa hapana mbota kuma 90. But saranga angu aku ejiyo. Mwari vakamitira chinoshamisa. So what am I saying this morning? I'm saying that your situation is not hard for God. Vanhu ndo vari kuitaura vakaitarisa so vari kuti zvapera.
but nhasi ndauya kuzokudza kuti hazvisati zvapera. It's not yet over until it's over. Ndiri kuzorwa nazvo kusvika zvaita nezita raJesu. Amen na amen. Pane mumwe murume anonzi Jabhezi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akaberekwa mai vake vari mukutambudzika, ndokumupa zita rekunzi Jabhezi. Akura ari munhamo, anoti aiwa, handingarambe ndiri munhamo, handidi kunzi nhamo, handidi kunzi matambudziko, handidi kunzi kukwereta, handidi kunzi kushupika. Ndokudana kuna Jehovah. He called unto the God of Israel and he said, oh God, may you bless me indeed. Maskatano nezita raJesu. Handina basa kuti wakapiwa zita rokunzi chii. Nati change your full stop into comma. Kudiagnoswa chirwere chinouraya zvire kuti wafa. It's a testimony. Amen na amen. It's a testimony. Do you know kuti tine vanhu vari kuzviviga vasina kufa? Nokuti angonzi marwara nechirwere ichi, obva afunga kuti kana ndarwara nechirwere ichi ndakutofa. Haufe, unorarama. Amen na amen. Andakukumbira baba zvenyika. Baba zvenyika got sick. Vakapinzwa ma-ICU. Vakagara mwedzi yakawanda vari mukoma. Vasingazive kuti kunani, ndiani wauya, chii chiri kuitika. Vanhu vakatoti vafa. Hapana, havararame. But look at you. Vapenyu. Vapenyu. Manera mangwanana nhasi tanharo nezvinenharo. Zvakati hapana kwaunoenda zviudze kuti ndiri kuenda. Zvakati hapana chaunobata zviudze kuti ndobata. Zvakati uri muswe zviudze kuti I'm not the tail, I'm the head. Zvakati vana vake vanoita madrugs zviudze kuti unonyepa nezita raJesu. Change your full stop into comma. Amen na amen. Ndine matestimony akawanda. Akanganza hapana inochinja. My firstborn aenda kuuniversity first year. Mwana womufundisi ahamba angonotanga kuita zvemadrugs. Handinyare kuzviparidza nokuti Mwari wakandirwira. Akanoita madrugs. The time that we discovered that he was now into drugs, anga atomu. Vanhu vese vanotaura kuti kana vanhu vapinda mumadrugs havachachinja. Kunyeperwa. Munamato unochinja. Munamato unoita zvakanaka. Kudenga uku kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Hakuna situation inorwadza yekuti mwana apinda mumadrugs. Yokuita mwana chigunduru ainorwadza. But kudenga kuna Mwari. Jesu handai kumba kwangu. Zvakafa ngazvirarame. There's a God in heaven. One day we are going to come here as a family. Ndokudzai kuti ndiye mukomana wacho. Yes, nano manya kushanda muimba yaMwari. Nyasha dzaMwari dzakatiringana. Vanhu vanesa full stop. Voisa zvidhindo. Kuti hapachisina. Ini ndakaramba ndikati aiwa. Hapana chinonzi chakabuda mudumbu mangu. Hapasisina. Ndakumira segamba. Ndakurwa neizvizvi. Zvinopera nezita raJesu. Usadiscourage nevanhu. Mira panzvimbo yako semwana waMwari. Kuna Jesu hakuna chinorambika. Zvakapera hapana. Madrugs anopera. Munhu anoita ari right kuburikidza nenyasha dzaMwari. The devil is a liar. Satan ndakamuvenga zvikumuvengesa zviya. Nokuti hakuna chakanaka chinobva kwaari. Anoda kukunzira kuchema muupenyu hwako. But usachemedzwa nemadhimoni. Itakudenga kuna Mwari. Vanoisa nzira pasina nzira. Maskata nhasi. I don't know kuti situation yako yakamira sei. But chandinoziva ndechekuti masituations ari kuzoshandurwa mukati. Kana Mwari vakashandura angu vako kuzoshandurawo yako.
Amen na amen. Aneso ndotoro tikana atopinda mumadrugs zvatopera. Anonyepa Satan. Ndakadrive mota ndikati ndakuenda kunonamata kuprayer. Ndikati handetese. Tiri munzira vamwe vese vachitaura zvavanotaura vachitaura. Indakati handisi kuzomboita give up pamwana wangu. Don't give up in your situation. And don't allow people to put a full stop in your situation. The story is not yet ended. Nyaya yako haisati yapera. Chero ikarema sei haisati yapera. Tiri munzira kuenda kunonamata. Ndobva ndasvika pane mashops. Ndikati chinonga zvauri kuda. Nokuti ini ndiri paabsolute. Ndinenge ndichinamata. Saka iwewe kana uri kuda kuzodya kwatiri kuenda uko hakuna mashops. Chinonga zvako. Ndomva tapinda mushopo zvikanzi inini handisida kunonga. Neniwo ndapa absolute. Ndikati handi. Tikaenda. Tikanoita mazuva edu tiri ikoko tichitsvaga nyasha. Tabva ikoko kudenga kuna Mwari. The situation changed. Vamwe vaye vaiti aparara. Ndo vaiti ndaizviziva kuti Mwari vanokunzwirai tsitsi. Hakuna chinhu chinorwadza kuisangana nesituation yakadai uri mufundisi. Uchiparidzira vana vevamwe. Uchitaura zvakanaka pamusoro pevana vevamwe. Wako obuda. It's painful. But kudenga kuna Mwari. Paunotaurwa bvuma kutaurwa. Asi usabvume kuramba uri pasituation. Nechemwoyo unenge uchiti Satani unonyepa. Satani unonyepa. Mwari sumukai muzviratidze. Gore rakunopera ra 2025. Handizive kuti chii chawabata mugore rino. Zvausati wabata ndezvipi. Asi zvinzwisise kuti gore haripere muna October. My story is still continuing. Handibvume kunzi gore rino rakaoma. Gore rino ringaomere vamwe. Asi kwandiri harina kuoma. I speak positive. I prophesy positive. Even the surroundings dzichitaura zvimwe, but ini ndine muromo wandinotaura wokuti zvakandinakira. Ipapo wakagara so unenge uchinzwa kuti rinondiperera zvakanaka. Apa zvakakukomberedza zviri kukudzvanya, but ita saJairus anoudzwa kunzi simba rangu rabuda, oudzwa kunzi mwana wafa kumba, ramba wakamira pana Jesu. Uti I am unshakable, I am unmovable, I will go far with my Lord. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Tell that situation, I am not dying in it. And this goes of a situation. Ndiri pane kwandiri kuendeswa naMwari. Ina handiziwo kusekwa. Ina handiziwo kutaurwa zvisiri izvo. Nyasha dzaMwari dziri pamusoro pangu. Mwari wokudenga vane tsitsi neni. Iwo masikati anhasi paunenge uchinamata, something good will be happening in your life. You are going to testify the goodness of the Lord in the land of the living. And you are going to see God in your life. Ndakati Mwari ndakakunzwai. Ndakakunzwai kuti munoita mabasa makuru. Ndikaverenga nezvenyu kuti munoita mabasa makuru. But yakwana nguva yangu yekuti ndichiona mabasa makuru muupenyu hwangu. Saka this time you are not going to listen from other people's testimonies, but people are going to listen from your testimony. Amen, amen. Iba baba kana uchitenda so Mwari wamasimbosa vanotokuitira. Kumba kwangu Mwari hakuna kumira zvakanaka. Vanhu vachiti murume wake chidhakwa, murume wake chidhakwa. Iwe inzwa kuti ari kuzotendeuka kuuya kuna Jesu. Vanhu vachiti wanyanya nenhamo. Iwe inzwa kuti tina Mwari vanosumudza marombe kubva muguruva vachaendesa pakakwirira.
Rombe racho ndini Mwari. Ngandichisumudzwa. Nguva yangu yakwana. No matter of your background. Know that background yako iwewe haikudefine. Chikonzero wakauya kuna Jesu chakukudefine ndechiri mauri. Now Jesu atakatenda kwaari. Anoita mabasa makuru. Chara munyika mukanzi. Zvinhu zvaoma muZimbabwe. Nzwa kuti zvinoomera vamwe kwete inini. Ko vari kunakirwa nazvo vakaita sei? Elijah wakanga ari munhu akaita sesu. Wakanamata akati kusave nemvura ikasavako. Akanamata kuti mvura inaye ikanaya. Ari munhu akaita sani. Imbozvitaurira wega, personalize semunhu akaita seni. Kana vanhu vari kuvaka dzimba, ini ndichatoivakawo. Kana vanhu vari kudriver mota, ini ndichatodrivawo. Kana vanhu vari kuita mabusiness, ini ndichatoitawo rangu. Kana vanhu vari kuita zvinogara zvakadaro, neniwo ndichaita, nokuti vanhu vakaita seni. Vanhu vakaita sewe vane zvavari kuita. Kana wakufamba mumastreets uti Mwari munoita nini? Ndekuti ndiri munhu akaita sevamwe. Elijah akanga asiri munhu wemweya, akanga ari munhu akangoitawo sesu. Ainzwa nzara, aimhanya, aitawo pekugara, ainzwawo chando, but aiita zvimwe zvinhu zvisingaitwe nevamwe vanhu. Sumudza kutenda kwako masikati anhasi. Uti Mwari, situation yangu is changing. People have concluded it, but I am refusing the conclusion of people. I am saying, oh Lord, remember me this afternoon. Oh Lord, remember me. When Jesus says yes, no one can say no. When he opens doors, no one can close them. Maskata nasi panga pakavarwa ngapavhurike. Panga pakanza paite ngapatange kuitika. Nezita raJesu eNazareta. When he says yes, no one can say no. When he says yes, no one can say no. The Lord says, you are not poor, but you are rich in Christ Jesus. So I am not poor. I am rich in Christ Jesus. And I'm going very far. Panoita vanhu zviniitawo nokuti I am rich. Amen na amen. Vanhu vakatanga kuti anoda kuonererwa anodai. Iko kuonererwa mumba yaMwari ndo zvinotoita izvozvo. Handionererwe ndiri kunzoko muimba yaMwari. Ndinoonererwa ndichida kuti Mwari wangu andiitire zvinoshamisa. Ganzwa vanhu vakuda kukudzikisira, vakuda kukunetesa pakunamata. Iwewe sumuka unipenya. Amen na amen. Sabvume kudzikisirwa nemunhu. Sabvume kubviswa pana Jesu nemunhu. Amen na amen. Tese takauya tiri varwere. Takauya kuzorapwa na Jesu. Hapana anondiburitsa chechi nokuti ndakauya kuzorapwawo. Ukaona munhu aenda kuhospital akadischargewa nemumwe murwere, uyo anyanya kurwara. Kana chirwere changa chiri mudumbu chamupfungwa. Because hakuna murwere anodischarge mumwe murwere. Pandakaadhimitwa handina kuadhimitwa nemurwere. Ndakaadhimitwa na Dr. Jesus. So Dr. Jesus is the only one who can discharge me. The devil is a liar. I refuse to be concluded by my situation. No one will stand for me. I will stand with my God. Anzwe kunzi maakupeka peka maakuenda kumenda akuenda kumba. Koma akuenda ra discharge kwa ma discharge kana nevari pa bed number 30 vati ma. Kana vanhu vachirwara vanorwara zvakasiyana siyana. Vamwe kana vachirwara vanoda chikafu vanodya zvisingaite. Pamwe medication yaari kutora inomuita kuti ave ne high appetite. Asi hazvireve kuti apora. Mumwe kana achirwara mwoyo unenge wakasviba nechikafu. Asi hazvireve kuti ari kurwarisa.
The devil is a liar. Whoever has put a full stop in your life, out of my way. I am putting a comma. I am going somewhere. I will not die here. Vane maperembudzi vaitwa casted out. Vasina anovapa chikafu. Vanhu vachiti vanofira kunze kweguta. Muguta maita nzara. Pavari hapana anovabatsira. But vanoti hatifire pano. Ndinoda mumwe munhu anoti handifire pano. Handifire muurombo. Handifire mukusekwa. Ndakusumuka. Ndakananga mberi. Backward never. Forward ever. You see me in this situation, but I'm not going to die in this situation. I refuse to die in this situation. I am going somewhere. Andifire pano pandiri. Andifire pano pandiri. Amen na amen. Aiwa izvinda zvenharo izvi. Nyika imwe inoda vanhu vane nharo. Vanoita zvenjambanja. Ini pandiri panapa ndiri munana. Pamuchato wangu baba vakaita wokupledgera. Wokupledgeswa kuti ndiana achatakura vana nemota. Kwatiri kubva tese. Ini nemurume. Hakuna kurudza nemota. Mama ndo vakabika keke. Mazuva iwo vanga vachiri kubika makeke. Keke repamuchato wangu rakabikwa namama. Baba ndobva vamira ndobva vaitisa mapledges. I refuse to be concluded by my situation. Ndakapledgerwa pamuchato. Muchato ukafamba. But right now, haundipledgere. Ndane zvikwaniso. Nekuda kwaJesu. I am going somewhere. I refuse to die here. I am standing up. Going forward. Kumuri kusina ane mota, but iko zvinota kudzidrive. Kudenga kuna Mwari. One of the days, mazuva apfuurapo, ndakaonekwa neimwe shamwari yangu, takadzidza tese kumusha kumareserve uko kunjanja. Ndokundiona ndiri paRG muga. Unoziva mabackgrounds kaya atinobva. Munhu anobva ashamisika kuti angakwira ndege. Saka ndokundibvunza zvikanzi uri kuenda kupi? Ndikati ndiri kuenda kuSouth Africa. Zvikanzi ndokwaunogara. Ndikati ndokwandinogara nemurume wangu nevana vangu. Zvikanzi asi wakaroorwa naminister here? Ndikati ndakaroorwa naminister of the word. Pane vanhu vakatarisira vamwe vanhu pasi. But rega ndikuudze. Sebukira rinobuda pavhu rakaoma. Wakutobuda izvozvi. Hazvina basa nebackground. Hazvina basa nekwatakatangira. The Lord is going with us somewhere. The Lord is going with us somewhere. In the name of Jesus. This afternoon, I am changing that full stop. Yekuti kumuri kwava hakuna anodrive. Kumuri kwava hakuna anokwira ndege. Kumuri kwava hakuna anotenga imba. Kumuri kwava hapana anogara pamurume. I am changing it into comma. Akanonoka kuroorwa samumba. Nezita raJesu eNazareta. Chero ndakanonoka asi ndavemo. Shatarabaka. Zandoroboko shika. Rekatariandarabaka. Maskatanasi. Mwari we chinjaiwo nyaya yangu Mwari. Chinjaiwo nyaya yangu Mwari. Ndirangarire iwo Mwari. Mwanasikana wangu ngaamuke. Business rangu ngarimuke. Rasatarabaka haya. The devil is a liar. Yetarababa shakandarabaka haya. Marriage akafa ngaamuke. Akaisirwa full stop. Zvikanzi marriage yake haife yakanakidza. Maskata nhasi ndiri kudeclare. Joy in your marriage. Laughter in your marriage. You are a liar, devil. In the name of Jesus. Yandarababa. Shakatari yandarobokosai. Sumudza maoko ako. Utange kunamata kuna Mwari wako. Uti Mwari ndirangarireiwo. Mwari ndirangarireiwo. Mwari ndinzwireiwo tsitse.
Chinjaiwo nyaya yangu Mwari. Chinjaiwo nyaya yangu Mwari. Chinjaiwo nyaya yangu Mwari. Yangu Mwari nyaya muitadze. Yangu nyaya Mwari muitadze. Yangu nyaya Mwari muitadze. Maskata nasi, cry out unto Jesus. Cry out unto Jesus. Imo muchechi umo pane vamwe vakakukonkluda vakakuisa kumashure pati kudenga kuna Mwari. Mwari itai chinoshamisa. Mwari itai chinoshamisa. Ndarabababa. Ndarabababa. Jenderabebebe sato. Rindarabababa sokotori andarabaka. Ndarabakasika. Chimborwa nezvinorwa newe. Chimborwa nezvakakuti haupapfuure. Chimborwa nezvakati iwewe uriwa kumashure. Anezita raJesu weNazareta. May God remember you. May God remember you. May God remember you. In the name of Jesus. Andinyarare kusvika nyaya yangu yako yaita. Mwanakomana wa Davhida, ndinzwireiwo ngoni. Nezita raJesu weNazareta. Reta rababa. Shakatori andarabaka haya. Rita roboko sondoroboko sika. May God remember you this afternoon. May God put a way where there seems to be no way. May God rewrite your story. May God rewrite your story. In the name of Jesus of Nazareth. Andarababa sokotori andarabaka. Ndaramba kujairirwa. Ndaramba kuitirwa zvakaipa newakaipa. Maskata ano Jehova sumukai. Vavengi vangu vaparadzwe. Sumukai Mwari we. Ndirwirei mweya mutsvene. Nezita raJesu weNazareta. Tarabakasai. Ndarabakasika ndarabakahai. Neri andarabakahai. Vakamuseka. Vakati haasi kuziva kuti mwana wafa. Usekeke iwewe. Uri mwana wa Mwari. Unorarama. Unorarama. Nyasha dzekurarama. Nyasha dzekurarama. Nyasha dzeutano. Nyasha dzepfuma. Nyasha dzekuraramiswa. Nyasha dzefevha. Nyasha dzefevha. Nyasha nyasha maskata nasa. Nezita raJesu weNazareta. Zataraboko shika. Pane mhepo yesimba. Pane mhepo ya mweya mutsvene yakutanga kufamba. Andarababa shakatoroboko saya. Don't pass me by, oh Lord. Tarabaka shika. Neri andarabaka haya. Muzita raJesu, muzita raJesu. Muzita raJesu, muzita raJesu. Oh Lord my God, remember me. Remember me. Kamandere. Reta kamasa. Rilara kamasa. Pana ari kuitirwa zvakanaka. Pana ari kuitirwa zvakanaka. Pana ari kuitirwa zvakanaka. Pana ari kuitirwa, pana ari kuitirwa, pana ari kuitirwa zvakanaka. Aya maya kaya terebosoto.
Don't let this moment pass you by. Don't let this moment pass you by. Usanyare munhu wakamira naye, tarira kuna Jesu iwewe. Anoshandura mamiriro ezvinhu kumba kwako. Anoshandura mamiriro ezvinhu kumba kwako. Anoshandura. Pane vari kushandurwa izvozvi. Mazviita Baba neshoko renyu, haridzokere kwamuri risina kupedza zvamarituma. Richaendeka pane zvamuri kurituma. Rinobudirira pane zvamuri kurituma. Tiri kubvisa mafull stop Baba. Tiri kubvisa mafull stop tichiisa makoma. Nhasi nezita raJesu Baba, nyaya ngadzishandurwe. Mamiriro ezviro ngaashandurwe. Nyaya ngadzishandurwe muupenyu. Mamiriro ezviro ngaashandurwe. Ana kama shikete yanda kama sikoroto yanda makayata. Yereteke masoto roboko shikata. Nyaya yake ngaishandurwe. Ngaishandurwe. Ngaishandurwe nyaya yake. Ngaishandurwe nasi. Nyaya yake ngaishandurwe nasi. Ngaishandurwe nasi. Nyaya yake ngaishandurwe nezita raJesu. Nyaya yake ngaishandurwe nezita raJesu. Nyaya yake ngaishandurwe nasi. Oh, nyaya yake ngaishandurwe nasi. Ngaishandurwe nyaya yake ngaishandurwe. Nyaya yake ngaishandurwe. Nezita raJesu ngaishandurwe. Reach out and touch the Lord as it goes by. You will find it's not too busy to hear your heart's cry. Is passing by this moment. Your need to serve. Ngaishandurwe nyaya yake. Ngaishandurwe nezita raJesu. The Lord. Oh, Mwari muri zuva redu rinopenya pauzuro. Mwari muri zuva redu, oh mama rinopenya. Ngaishandurwe nyaya yake nasi. Ngaishandurwe nyaya yake.
Simudza maoko ako pauri. Ungoti Mwari, shandurai mamiriro ezviro muupenyu hwangu. Shandurai, shandurai, shandurai mamiriro ezviro. Namata, namata, namata wakamira ipa. Mwari, shandurai mamiriro ezviro. Kumhuri yanu, kuvana vangu. Shandurai Baba, shandurai. Oh, shandurai mamiriro ezviro. Shandurai mamiriro ezviro Baba. Shandurai upenyu wangu. Mamiriro akaita business rangu. Mamiriro akaita vana vangu. Mamiriro akaita mhuri yangu. Shandurai mamiriro ezviro. Shandurai mamiriro ezviro. Shandurai mamiriro ezviro. Ola reke andarabosa. Urianandele boko sika yandarabasa. Ele rebeke rila randere boko serra bakayata.
De la rabaka yande reboko se ratata yande rebos. Ah, mazita baba, mazita baba, mazita. Mazita mwari wangu, mazita. Muzita rajes. Oh, nezita rajeso. Shandurai mamiriro esiro. Shandurai mamiriro e upenyu wake. Shandurai baba nezita rajes. Ruoko rwenyu ruonekwe nasi. Shandurai mambo kururama. Shandurai solova. Pane minana iri kuitwa na Mwari izos. Pane minana iri kuitwa na Mwari izos. Tenda kuna Mwari wako kuti pane zviri kuitwa muupenyu wako. Pane munana uri kuitwa na Mwari. Baba vangu muri kudenga. Munosinurira shoko renyu kusvikira raitika. Hakuna shoko rinodzokera kwamuri risina kupedza zvaratumwa. Shandurai mamiriro ezviro muupenyu hwevana venyu. Shandurai mamiriro ezvinhu Baba. Imi Mwari weminana, Mwari wezviratidzo. Munoisa nzira pasina nzira. Munoisa matsime emvura murenje. Tirege kunzwa kutaura kwevanhu, asi tinzwe kutaura kwenyu. Komborerai, ropafadzai, vaitirei zvakanaka. Muzita raJesu, hallelujah. Give a clap offering to Jesus. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. And this kuda kuvhara mukana uno ndisina kukupa mukana. Kana aripo anoti mufundisi yangu, I want to repent. Ndoda kutendeuka ndigamuchire Jesu. Ndoda kupa upenyu wangu kuna Mwari. Simuka paugere ipapo, famba uye pana. Sambonyare vanhu ava havana zvavanokupa. Will you come to Jesus right now? I'm calling you to come. Aripo ere anoti mufundisi ndoda kutendeuka. Ndoda kugamuchira Jesu saishe upenyu wangu. Famba netsoka dzako ndakakumirira. Ndamuwana Jesu, ndamuwana namazuva ekupedzisira. Ndichagara naye nokusinga peri. Ini ndamuwana Jesu, ndamuwana namazuva famba netsoka dzako ndakamirira iwewe. Ndichagara naye nokusinga peri. ndichagara naye, Gara naye namazuva ekupedzisira. Famba ndakakumirira. Gara naye nokusinga peri. ndichagara naye, Gara naye namazuva ekupedzisira. hallelujah. Ndichagara naye naye, nokusinga peri. Ndiri kudzokorora kudanidzira, nokuti handidi kuti ropa rako rizovhunzwa mumaoko angu. I'm calling you, will you come to Jesus? Pamwe ndiro vhangeri rako rokupedzesera kunzwa irori. Ndiri kukukumbirisa nezita raJesu. Uya ugamuchire Jesu saishe upenyu wako. Thank you, my sister. Aripo ere mumwe zvakare? Ndiri kunzwa kuti varipo vanofanirwa kugamuchira Jesu. Swallow your pride. It will never give you stomachache. Uya ugamuchire Jesu. Ndakamirira iwewe. Thank you, mwanangu. Will you come to Jesus? Famba uye, famba uye. Will you come to Jesus? Mwari Baba vangu Jeno Bona vangu
call yako yokutanga kugamuchira Jesu. Jesu ndiye achaita mashura mazhinji muupenyu wako. I'm calling you by the mercies of God. Hakuna anokudasa Jesu. Ari kukudana Jesu uya kwandiri. Uyai kwandiri mose makaneta makaremerwa ndichakuzorodzai. Will you come? This is the last call. Ungauyere kuna Jesu. Hauna zera rokuramba Jesu iwewe. Hauna zera rokuramba Mwari. Swallow your pride and come now. Ndakakumirira famba uye. Ndakakumirira. Thank you, my brother, for coming. I'm calling you, come to Jesus. Uya kuna Jesu. Jesu ari kukuda izozvi. Rega kuomesa moyo wako kana Jesu achikudana. Rega kuomesa moyo wako kana uchinzwa izwi raMwari. Famba uya kuna Jesu. Kunemi mauya. Kana makamboita zvakanaka hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwenyu kuna Mwari. Hakuna zvinodarika izvozvo. Kuti Mwari umuise mukati muupenyu hwako. Ndinokumbira kuti utyore uso bwako pamberi paMwari usimudze maoko ako. As a sign of surrender. Surrender your life to Jesus. Tyora uso bwako utsinzine meso ako. Mwari ndiMwari anoona zviri pamoyo. Anoda kuona moyo wako kuti uri kurevesa here. Nhasi nezita raJesu. Ndakukutungamirira mukunamata. Ndichinamata kudai. Teedzera shure kwangu uchidanidzirisa. Uchirevesa zvinobva pamoyo. Baba vangu muri kudenga. Ndauya kwamuri. Ndinobvuma mhosva dzangu. Ndakakutadzirai Mwari wangu. Ndakakutadzirai Ishe Jesu. Ishe Jesu. Pindai mumoyo wangu. Ivai Mwari wangu. Ivai mununuri wangu. Ndishambidzei muropa renyu. Ndive wakachena. Ishe Jesu. Ndiregererei zvivi zvangu. Ndikanganwirei kutadza kwangu. Nyorai zita rangu mubhuku youpenyu. Nditungamirirei mukurarama kwangu. Kubva zuva ranhasi nokusingapere. Tungamirai upenyu wangu Mwari wangu. Nokusingaperi peri. Amen. Ramba ukasimudza maoko ako kuna Mwari. We are now praying. Swededzanai hama dzangu. Swededzanai. Ngatinamatei nehama idzi. Vanhu vanobarwa ivo vanokura asi kufa kuchauya Baba. Garaineni Kunamatirwa here asimudze ruoko rwake. Tose tanamatirwa. Ndoda kupai assurance. Muchibva pano. Nyango ukatsikwa nemota ukafa hausi kuenda kuGehena. Watochinja destination izozvi. Zvivi zvako zvaregererwa. Zita rako ranyorwa muparadise. Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka. Chechi kana musina shanje ndoda kunzwa mhururu noridzwa.
makorokoto kunemi maberekwa patsva zuva ranhasi. Ndoda kuramba ndichikunyengetererai, ndoda kuramba ndichikuisai pamberi paMwari. Ndinokumbirisa zvikuru kuti muendapo unonyoresa zita rako neadresi yepaunogara nefoni namba yako, nokuti nyange ukawirwa nenhamota hakuda kubatsirana newe, wava mumwe wedu. Handei ikoko tichivauchirira. O mhururu nomuridzwa. Ndatenda. Waita zvako mwanangu. Thank you very much. Okay, ndazvinzi. Amen. Now, nyaya iri pano ndeyekuti ndinokutenda waita zvako mwanangu. Ndakamurera kubva ari mwana mudiki kachienda kuchikoro. Svikira nhasi. Ndazorora ka. Hallelujah. Hallelujah. Wati mwana ari kuita sei? Ko alright, kwewo watadza kumunamatira. Muri kungomira muchingoti pana alright. Uya ina. Hallelujah. Anonzani staraki. Kairo. Zvinorevei? Amen, oh Papa wacho. Makamtani? Air. Iron. Iron. Zvinorevei? A gift from God. All right. Akaropafadzwa here achiberekwa mwana uyu muchechi. Munopinda chechi kupi? Ndiri kubvunza kuti mwana uyu makamuropafadzisa here uyu muno muchechi? Hamuna. Muri kuuya naye akurwara. Isu vana vanoberekwa pano anoti akaberekwa anouya oropafadzwa. Handi ndizvo? Ne muri kuti munopinda pano hamuone vamwe vana vachishedzerwa vachiuya vachiropafadzwa. Saka muri mutendi uya anouya kamwe chete pamwedzi. Every week. Daneta. Aya. Muzita raJesu Kristu. Baba munoti ndisati ndareva munenge masiva. Ndisati ndadana munenge mapindura. Ndauya nemwana uyu Baba. Ndinoziva kuti matoziva kare dambudziko rake. Ndinorayira chirwere nechakakonzera. Ndinorayira kushurikidza kwavavengi. Ndinorayira kufemera kwakaipa. Mwana uyu ngaaporeswe. Makaita mheta makumbo dzifambe. Mbeve vedzitaure. Vematsi vanzwe. Makasvinudza mapofu. Neniwo ndaturika maoko pamusoro pemwana uyu. Makumbo ake ngaaporeswe. Makumbo ake ngaaporeswe. Ngapore nezita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hospitality and decorations. One of these days our spirits will leave us. Amen, church. Amen. Tida kutendawo Baba nevashumiri vanotumira muupenyu hwedu.
vanotiitira zvakanaka. Ndakutendawo Pastor P, ndo zita randajaira ngovati Pastor P. Ndakutendai neshoko ramatipa, shoko rinotipa hope. Okay. Pastor P zvinoreva kuti Pastor Patience. Ndakutendai kuti pese pakaiswa mafootstop muupenyu hwedu tachinja nhasi, takunoisa makoma. Kubvira nhasi nepazuva ari kuteera anenge ari matestimony chete. Ndakamirirawo boka rehosdeko rinotungamirirwa namai President Chiyangu. Ndangokutendai, tongotigamuchiraiwo zvipo zvedu. Pamunodzoka kuDPS mungoramba muchingotirangarira. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mazvita. Tatenda. Hallelujah. Aiwa ngatitendei muranda waMwari ashu. Ushers, nokuti mune vakawanda vanoda kuropafadza mushumiri, handivhare mukana wakadai. So ndakapera ndakati mumwe nemumwe anopa kapu yemvura kumuranda waMwari haashaye mubayiro wake. Ndinawo maashazere panapa. Manyaitiwo nevamwe kutendero, vamwe kune rineri. Tichiimba chimbo chandakakudzidzisa iso ndakapera. One of these days our spirits will leave us. One of these days we'll be with Jesus. One of these days we are going on. When we have our last revival and we close our precious Bible, one of these days. Chato chimba chimbo changu imbai chamunogona. Hallelujah. Ngati imbe chedu chatinogona. Imba. Unekutarisana. Wonderful. Yeah. Mwepo auya nazo maswali. Mwepo auya nazo. Ndichakupa mumwe achajoina ka kuimba na mwepo Fiona. Ukaipinda praise and worship, unobaya pabu. Nezgira korie. Zvinobva zvaita. Nokuda kwokuti nhasi hanzi Africa Day naye. Ndikuona madzimai akarova African attire. Ndaona na mbuya vangu Fiona, she's the best today. Akarova African attire. Asumuka, simuka, simuka, simuka. Look at her. Look at that. I like that one. Okay, thank you very much. Now, I just want to let you know, Secretary wedu anakupa jekesa ipapa. Ndopo kuti, next week, hakuna 2 services. Tine wani no kuti pane musangano. Masangano ese
eHarare Metro 20 assemblies dzinenge dzakaungana pano, uko kuchawedzerwa matendo. Pano kubvira Friday, Saturday, Sunday tinenge tine musangano. Saka musangano unopera Sunday ne one service. Oh, hallelujah. Pane zviri kunzwisika zvandiri kutaura. Kune one service. Kurege kuuya vanouya kuseni vayava. Tiri kungouya tese musangano wese 8 o'clock. Anononoka kuuya anosvika taakubuda pano. Kana tapedza service yemusangano. Oh, hallelujah. Kana tapedza service yemusangano takuitei ground breaking. Tobva tarova ataya ye ground breaking. Akudanwe anonzwa madhimoni ese ehurombo enhamo ari kutiza ipapo. Nokuti patiri kurova piki pa ground, basa rinenge ratodi zvaro. Ma-engineer edu, they are fighting very hard. We have got the best engineers pa church panapa. They are working tirelessly and they want to make that building up within no time. Saka now tichange takuudzai zvatiri kufanoda nokuti tichatanga ne-steel structure yorowa. Kana zviri zvidhina akudanwa anonzwa kwangosara chete dhaga rokuvakisa ndorisati rava pano. Jecha matombo taanawo zvokutangisa nezvidhina taanazvo, kwasara simbi manje. Ndo dzatiri kutsvagira mari yekunotenga simbi. Nokuti chechi yedu kuti isimbe ichange ine simbi dzakawanda. Hatidi kachechi kanotsemuka. Tiri kuvaka chechi ichagara 4,000 years. Inenge iripo. Ndakaenda kuEngland ndainakidzwa nemabuilding avo. Imwe yakanzi 1418. Imwe 15. Ndakati kwaiva nevanhu vane mabuilding akare kare. Havadi kuti aputswe. Ukapinda muLondon, mabuilding ekunana 16, 17 century arimo. Havadi kuti aputswe. Anoratidza simba ravo rokugona kuvaka. Muri kunzwa zvandiri